Greetings, and more greetings to you, good people. My name is Deejay, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy content, iri clean content, yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka vari panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa todango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndisandapinda munyaya yangu, ndisandataura zvandoda kutaura. Ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Handitika ndanga ndagarisa, ndanga ndane nguva ndisati ndamboreacta kumimhanzi yevanhu. Izvi zvinobhadharwa izvi. Unless music yako yakatopenga ndo pandinotouya nayo panapa ndo ndaudza vanhu kuti makambonzwa here nezveartist munyuwani uyu, inzwai ngoma dzake, marovero aari kuita. Inonzi endorsement iyoyo. tobva takuindosa kuvanhu, tokuendesa kuvanhu, vanhu vobva vasangana newe. Kana zvichitoita futi tinobva tatokudedza for an interview, wouya paplatform wokurukura nyaya yako, wakatangira kupi, uri kuenda kupi, chii chakakuinspire. Baba, ini ndinonakirwa nechimurenga music. Ndasangana this clip on TikTok. Ndanakirwa and ndichipedza kurekodha video, I'm reaching out to the artist. Ndimboona ndingamuunzere uyezve mimhanzi yake imwe iri kuwanika kupi. Nekuti parikupisa. So far ndangoona one iyi yakanzi Bvuma Wega. Musabhinya pwere Bvuma Wega. Mawana rega titerere ngoma, tizoti ngoma rakaita sei, rakamira sei. Parikupisa zvekutodaro enda ndikunakirwa. I can't wait kuti song ibude nekuti mawana mawani chaiwo zvekutodaro. Bvuma Wega, Mhosva Yako Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Mhosva Yako Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Namwari Baba Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Kumutemu Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Javono gona kuganganisa kweri. Bvuma Wega, javono gona kuganganisa kweri. Baba makumbe aimboita zvinhu zvekupenga achirekodha ana dhuterere, bari enyazvo akubata sidi rakabatwa here. Mukunzwa here ngoma here, hanzi Mhosva Yako Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Asi mwana mukanyi here, mukanyi hana vakaipa. Bvuma Wega, Mhosva Yako Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Mhosva Yako Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Namwari Baba Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Kumutemu Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Javono gona kuganganisa kweri. Bvuma Wega, javono gona kuganganisa kweri. Mogeni tipe kasong refu tinzwe song iyo. Aiwa pakabatwa basa baba. Pakabatwa basa yo mawana. Mhosva Yako Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega. Bvuma Wega. Aiwa mawana. Amene kuti munoti chiya komana nengoma here.
isai comment mcomment section mutaurawo kufunga kwenyu kuti muri kurinzwawo sei ngoma iri riri kunzi Bvuma Wega. Bvuma Wega, musabhinyepwe ere kuginyabvura vana, musadaro, musaite iyoyo. Aiwa mukoma Morgan Lato ndokubata ngoma kwamuri kuita rambai makadaro, and inini hangu I have approved, ndaisa chidhindo, ndanakirwa nemumhanzi ndikati this is authentic, this is original, and ndizvo zvinhu zvacho chaizvo chaizvo zvamuri kuita sei, zvamuri kuita apa. Aiwa approved baba, muri kurova, muri kugona, rambai makaita sei, makadzvanya ipapo, ndo chaipo chaipo. Let me see kuti ndingamubate sei mukomana ndimbomuunza apa ndinzwe kuti chii chakamuinspire kuti asvike pakurova chimurenga music, nekuti baba tiri kuswera chingoti Bvuma Wega, Bvuma Wega, Mhosva Yako Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega, Mhosva Yako Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega, namwari baba Bvuma Wega, handikusunge Bvuma Wega, aiwa arikunaka ngoma iri mirira ranonoka kubuda chaunogona kukanganisa kweri. Bvuma Wega, chaunogona kukanganisa kweri. Bvuma Wega. Mawana rekandibaya komana, rekandibaya. As for me, Deejay Wally and the rest of the crew behind the scenes, turungoti ndozve zvimwe zvinhu zvatinokwanisa kutongokuitirawo futi izvozvi izvi, ungosimbisa masini enyu kana achisimbisika. Musauye nemusic yakadhakwa baba kuinbox kwangu, uyai nezvinhu zvine quality seizvizvi. Ma one zvekutodaro. Bvuma Wega.